Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Regai titange kutenda mhuri yeZimbabwe yakabatirana paOctober 17. Nhasi ndiro zuva rekutanga kubva pasignal yatakapiwa nakomanda Geza kuti tipanane maupdates ari detailed. Tinotenda maadmins edu akatichengetera wanagogo waiwe wabva kumasvingo usiku hwese kusvika wazotakurwa zuva rinoteera. Taisirwa maaudios naanagogo iwawo vari kuti wawe kudzimba dzavo wakafamba zvakanaka. Regai tisimbise avo wakasungwa tichiti shingai ndiyo struggle yatiri pastruggle ipapo. Tinofamba negwara tichisangana nezvakasiyana siyana, tiri kurwisana nemadhimoni. Saka kutoshinga kunamata tichiburutsa mweya werevolution iwoyo. Program yenyu ya17 October yakakosha murevolution. Ine zvinhu zvatakadzidza endi zvimwe zvacho zvatakawana ndezvizvi. Chekutanga, zvigananda zvave kuziva kuti simba rewanhu will never be defeated. Chechipiri, takaisa effort yekuuya paground kuti tionesane matambudziko atiinawo. Taimboti tiri kunze kwenyika uko tichiti vanhu vari paground havadi kubatirana nevamwe panyaya dzerevolution. Isu takazozvionera pamhino sefodya kuti the regime is using a heavy hand on the mass of Zimbabwe. The regime is treating the people of Zimbabwe like animals. Hapana achaonekwa semunhu nana Mnangagwa nezvigananda izvi. Wana veZimbabwe wawirirana kuti ngatisanganei pakati, tinoda kutsutsumwa, tionese hurumende yedu kuti hatidi hedu 2030, tinoda kupiwa mukana wezvatakabvumirana paconstitution yatakaisa. Takaona wabuditsirwa imbwa, ndaingotarisa mahorses, mabhiza, nzvimbo yawasarudza kusangana yotenderedzwa neyatinoti barricade kuti yatova a no-go area. Handizivi vanodanana vanga vaita maappointments ekuti tichazosangana paAfrica Unity Square vasina mafoni. Vakazoonana here musi iwoyo? Zvese izvi zvichiitirwa kuti zvigananda zvakuziva kuti once the people come together, their days are numbered. Saka mhuri yeZimbabwe, unit iyoyo rambai makabata ipapo. The abuse of power under Mnangagwa regime is unmatched. It's beyond dictatorship. In fact, it's madness. Vazhinji vataisangana navo for action are people of age over 50. My youths were limited on the ground nekuda kwemareasons akasiyana siyana. Mamwe acho takazozvifambira tikazvigadzirisa. The outcome yerevolution
at this stage yakamira sekudai. In the camp of Zvigananda, the center is no longer holding. There is confusion in the camp of the enemy. Macomrades atinofamba nawo vanobva vatisimbisa kuma inbox kuti rambai makatsika ipapo. Saka hatibvi ipapo ziso pamuroyi. Kupresidium ingori pfutseke pfutseke. Kuma district maprovinces ngoma ndiyo. Kutwitter uko vana Muliswa taona zvasimudzana nana George Charamba. Mhosva iri kupomerwa vacharamba vari kunzi sei musiri kubuditsa divi ramuri panyaya yekutsigira 2030 agenda. Chisiri kuremekedzwa navaMuliswa ndechekuti George Charamba is not a politician. He is a civil servant, the same as teachers, soldiers, and the police, nurses, vari kuagriculture nevamwe vanoemployiwa nehurumende. He is a civil servant who works with the politicians. Saka remekedzai ma-civil servants, don't drag them mune zvematongerwo enyika. Kumovaisa pachikona kuti taura kuti uri kuona sei 2030. Hakuna munhu akakwana ane pfungwa 5 anosapota 2030. I think answer yenyu waMuliswa takupindurirai isisu nenhau yekuti Wacharamba is a civil servant. He is paid by our taxpayers' money. Confusion iyoyo ndiyo revolution yacho. Panic mode in the camp of Zvigananda ndiyo iri kusungisa vana wese awa vari kusungwa vasina mhosva. Nenhau yekuti hakusi kurarwa mukembi yezvigananda. Isu takazvitaura tikati taona kuti kwedu hatisi kurara nesu, tiri kushayiswa hope nezvigananda. Tikati by this time of the year, tichisvika mukupera kwegore, hakuna achafanirwa kurara hope, both us and zvigananda zvacho. And izinto zetu zihamba ngolaini. Komanda Geza wakabudisa ma-address ezvigananda. Asi pane ma-address mashoma atichakumbira ari kushota. Kuitira kuti mass kana yakuita operation yayo zvifambe zvakanaka. Nenhau yekuti hatisisina choice. Zvigananda are attacking us and we cannot keep on watching them. Tinosvikawo pakutsamwaka. Saka tese ngatirambei takaisa ziso pamuroyi. Tave kusvika. Regai tiyambire avo vane miromo isingamharwi nenhunzi. Regai kudivhaidha vanhu, especially kana musirimi makavaunganidza. Mustruggle munoitika zvakasiyana siyana. Vanhu vanosungwa, vanhu vanorohwa, vanhu vanosangana nematambudziko akasiyana siyana. Ihondo. Saka don't push ma-narratives anopushwa from the enemy's camp. Neavo vanotaura kwavasina kuswera, regai kugadzira magroups asina leadership. Nenhau yekuti you will walk alone without guidance. Munenge muchingotaura.
That's what we call verbal diarrhea. Stop that. Makuhwa murevolution tinoti pasi nawo. Haana zvaanotibatsira. Wakasungwa wari mumaoko emapurisa. Revolution iri kuita follow up. Saka isisu, our duty is to support our comrades and make sure we give them enough strength kuti muri kuziva kuti munawo. Taona vamwe vofarisa voisa nemazita edu wachiteedzera manarrative anoiswa nezvigananda mumagroups. Tinoti miswai. Build teams mumagroups nemacommunities amunoswera. Don't think alone. Musangofunge mega, umbimbindoga, hauna kunaka, especially pachinhu chemasi. Isu mabatira atinoita revolution. Dai tanga tisingashandidzani nevamwe, tisina security neprotection yatinayo. Revolution is very expensive. You cannot go alone. Unoda macomrades ekufamba nawo. Ndo saka muri kuona kuti tiri pano. Tine principle number 1 yatinofamba nayo. Never lose a commander. Saka wanotibvunza kuti koimisei muri kutaura muri kwamuri ikoko musina kusungwa, waida kuti tisungwe musoro wambuya wako. So magroups amunopinda ngawe neleadership moziva kuti mune utungamiriri nemaadmins anokutungamirai. Tarisai isu magroups medu patakaona kuti action yatora nguva vanhu vasvibirwa, maadmins edu ndo vakatora vanhu vanga wabva kuma different provinces vakanorara nawo mimikuku yavanobva, vakachengetedza vana verevolution muHarare imomo, muchitungwiza imomo. In a revolution, never walk alone. Saka musaite zvinhu zvisina leadership, zvisina guidance. Build unit, build teams. Because mukasadaro pamberi penyu pakaenda chigananda, munofarira comfort yebhazi ramakwira, but musiri kuziva kuti bhazi ramakakwira iroro riri kukuendesai kupi. Nzira kuumambo haisi nyore. Saka we need strong people, we need focused people. Basa ratiri kubata rine vavengi vakawanda. Isu sema leaders enyu, we know each other and we are more informed. Listening to different commands makuhwa. Makuhwa haadiwi mupolitics. Ndiwo akagadzira vananyati wakauraisa vanhu kuhondo. Saka pamunofamba murevolution mukaona kuti pakati penyu pane akuita makuhwa, ziso pamuroi. Hakuna struggle isina ma-challenges. That's why we have principles to follow. Unity is power. Tichazopanana nhoroondo yekuti sei tiri kuramba tichitaudzana tiri pano. Zimwe dzacho hatisati takwanisa kukupai nenhau yekuti tichiri takaremerwa. Saka we don't want to be emotional tiri panguva yestruggle. Tichire wana vari kuda kubatsirwa. We try by all means to remain strong. Asi zvakatiremera tinazvo. Fast forward. Pane document raiswa mumagroups edu e-revolution.
rakanzi BBI riri kunzi rakanyorwa naProfessor Jonathan Moyo to help Zvigananda to facilitate the 2030 agenda. Tarisa mumagroups medu revolution chizoshare nemamwe magroups riri in PDF format, I think 24 pages. Riverengei vanonzwisisa chirungu motsanangurira vamwe kuti masi inzwisise. Nesu kuadmin kuno tinewo wakadzidza, takumbira kuti vativerengere document iroro vazotipawo summary ye more details dzekuti chii chiri kutaurwa imomo, isu tozozviredusa palevel redu remagrade 7 toona kuti tinozviendesa kumasi sei kuti masi inzwisise. Ini neni chirungu chacho ndinewo chandanzwa, chimwe chacho ndatadza kuchinzwa. Asi pasamari yatapiwa zviri kunzi wari kuda kutiza referendum because referendum vanoziva kuti inovhota munhu wese ane chitupa, hainazve kuregister kuvhota. Zvigananda knows kuti simba revanhu rinoti pasi ne2030. Muri yeZimbabwe, unite against the 2030 agenda. Ine zvayakatakura zvakawanda. Mukawerenga document riri kutenderedzwa iroro, wakati dzidzei muchatsanangurira vamwe, muchaona kuti these people are dangerous. Parliament is captured. Ndosaka vari kuda kushandisa parliament wototi zvatopfuura hazvichaendi kuvanhu. Ndo zviri kugadzirwa nana Professor Jonathan Moyo. Asi varikowo vashoma vanomira nevanhu kuparliament ikoko. Asi simply because we understand kuti the system is captured, tadzosera masimba kuvanhu. Decision making is now in the hands of the people. For now, don't listen to anyone. Anouya achikutaurirai kuti I am in an office of authority. We have closed all offices for now. We are now sympathizing nevashoma vari mumaoffices imomo vari kutsigirana nerevolution. Mazara Zvigananda mumaofisi edu ehurumende. Tinoti pasi nawo. The executive is compromised. The legislation is compromised. The judiciary is compromised. Saka mukada kutedzera zveparliament munomekerwa madecisions nana Chabangu. Saka decision making board, the highest decision making board in our country is this revolution led by Commander Geza. The judiciary iri captured ndo yana mabhizai. Saka we are now a failed state. Saka forget about the government. Let's unite, organize and save our country as the mass of Zimbabwe. We are in charge. Iniwo ndine zvishoma zvandinoziva nemutemo, nezvakawanda zvandinotedzerera pamutemo. Saka mutemo tinouremekedza. Ndosaka ndakati kuPolice of Zimbabwe, ndazvinzwa kuti muri kuzvitsvaga, muri kutitsvaga. Ini namadzibaba veshanduko. Asi ini ndakazvimirira ndakati handidi kuya ikoko. I don't want. Why? Because you are not in charge. Zvamunozivawo imimi kuti yes, we gave you the mandate yekuti muchengetedze mutemo munyika, but masimba iwayo makatorerwa nezvigananda. Ndosaka nesu tiri pamberi
kufighta state capture kuti mudzorerwe masimba enyu. As long as you are not in charge, isu hatiuyi ikoko. We cannot hand over ourselves to a compromised system. Asi kune vashoma wanenge wabatwa nezviganandwa woitwa hand over kwamuri, tapota mapurisa enyika tichengeterei vana veZimbabwe, tawe padhuze nekusvika. Asi maybe pane vamwe vachine fungidziro yekuti ndichauya ikoko. Ndakapai mhinduro, I don't want. I'm not coming there. Zvigananda are overriding the authority of our judiciary. Saka kujudiciary ikoko munotodawo isu nerevolution yatiri kufamba nayo to save you, nekuti nyika haisisina rule of law. Asingazivi kuti zvigananda mabhinya ndiani, saka ndo kwamungada kuti tiuye ikoko. Saka situation yatiinayo iyi, iwe neni tine basa. Then pane vane mibvunzo. Saka Comrade Saruwaka, munewo here zvamakaronga in terms of way forward? Yes, we have. We did. We engaged a lot. Ndokusaka muri kuona revolution yava nema new faces. Kunyanya kumhuri yemuHarare, ndinodaira kuti message yatakatumira yakasvika. Hatichatauri zvakawanda. Hazvisi kuitika zvema-new faces amuri kuona, hazvisi kuzviita zvega. Ibasa rakabatwa. Regai ndipedzise nekuzivisa vanhu mamiriro akaita wasungwa watinawo parevolution nekuenda kwavo kumakotsi. Mangwana madzibaba veshanduko vari kudzoka mukoti. Time tichabvunza maadmins eChange Radio, kana watiisira tichaforwarda moona kuti zvakamira sei. Mamwe machannels ese erevolution otenderedza, because ndo waenda kukotika wanga wachitipa maupdates. 24 October Comrade Makoto vari kuenda kukoti. Vasiri kuvaziva ndivo weNational Youth Service wakaita press conference wachibuda pachena kuti National Youth Service graduates dzinoti pasi ne2030. Saka Comrade Makoto ndo mutungamiriri weHarare province mu National Youth Service. Wakasungwa after press conference yavakaita nemamwe macomrades avo. 27 October we have the 10 war veterans nema-change champions akasungwa. Wana baba Mudiwa, wana Comrade Mapengo, change champion Chagwiza, honorable Chagwiza, ne war veterans wana Gogo Chirenje. Mazita acho akawanda. Tichati arambe achitenderedzwa mumachannels so that you all familiarize with them. Izvezvi inawo yekuti ndiri kupa imprompt pano, handina kunyora pasi. Ndingadai ndakuverengerai, asi next speeches tichanyora toverengerana. 29 October Comrade Nyoka Yemabhunu court case iyo iri kupindira ku South Africa. Then mangwana ndaziviswa kune vaenda kunovaona vati udzai Comrade Saruwaka kuti mangwana ibirthday rangu. Saka tichavakorokotedza neruzhinji rweZimbabwe, tozovakorokotedzawo makore avari kuwedzerwa naMwari, zvisinei kuti ari kuwedzerwa ari muchitokisi. Asi tinoti Comrade ndiyo struggle yacho.
happy birthday tinokuitai mangwana. Then pa National Youth Service chairperson weMarch Central takasvika kuZimbabwe tichipiwa report yekuti musha wese wakaparadzwa wakapisa zvigananda. Those are animals. Mudzimai wavo they abused, and havasi kusiya mudzimai ka. I don't know kuti zvigananda nemadzimai evanhu, why are they so obsessed? So izvezvi comrade ivavo vanonzi comrade Ndavara hatisati taziva kuti vari kupi, asi chatiri kuziva ndechekuti vapenyu. Musha wakapiswa, ndo mamwe ma-updates. So vari kuMarch Central todayira kuti you can confirm this. Mozobatana nemacomrades tinemi information iyoyo is captured kuno kuRevolution. So ndio ma-updates atinawo nhasi pamberi neRevolution, pambili neRevolution. Asi taakuintroducer slogan nyowani nekuti taona kuti revolution iyi hatina choice kunze kwekubatirana, whether uri kuopposition, whether uri kuruling party. Unity yakakosha. Kana musingatrustane, iwe famba nevaunotrust, awofamba nevaunotrust. Asi agenda yatiri kufanira kufokasa nayo ngaiwe imwe, ngatisabve paagenda. Tapota. Saka slogan nyowani yatakukumbira kuti mufambe nayo ndeyekuti iwe neni tine basa. Yadzoka slogan iyi nenyaya yesituation yatiri. Iwe neni tine basa. Ndichabvunza kune shamwari dzangu dzechiNdebele kuti tichaintroducana kuti inonzi chii nechiNdebele, asi I think nezvandinoziva inonzi umkhulu lo musebenzi. Saka pamberi neRevolution muwe neusiku hwakanaka. Whatever you do in this revolution, let it be done in the name of the people.